Zimbabwe's downward spiral continues. After 80 years, Unilever is exiting the country. Decades of mismanagement, corruption, and broken politics have made Zimbabwe an unviable destination for investors. Achipere mushe mu Zimbabwe. Kambani yamozo inonzi Unilever yamoza kuti aiwa inodhila neanything chehygiene vana domestos any cleaning material yamoza inongoita kuti pave nehygiene zvive zvakanaka yochibuda munyika yezimbabwe ichiti aiwa munyika yezimbabwe is not a good investment destination nokuda kuti mune mismanagement mune corruption zviri kuhinda their progress vokuti aiwa zvinane tine kune dzimwe nyika dzedu dzakatibudirira tsana mena masvika buda nyika pana munobva subscribe like turn on the bell icon timira pano pa munhu komuchinzi. This strategic shift will result in the closure of Unilever Zimbabwe's operations, marking the end of decades of direct involvement in the country's economy. While Unilever assures that its brands will remain available during the transition, the company plans to reassess its long-term strategy for Zimbabwe, aiming to align with the national efforts to empower local businesses and contribute to economic development. Totoona kuti vakomana ava havasitomboda kana any food trust painvestment kana kuinvesta munyika yezimbabwe because they are seeing kuti aiwa munyika yezimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka, so we cannot rely on zimbabwe kana kuti tikatoisa full investment panyika yezimbabwe nokuti vari kuona vachikomana vachiti aiwa hapamborina kana any viable business rinoitika nokuda kwokuti maybe they are not earning maprofits semaexpectero avari kuita vari kuya vachicomplaina vachiclaima kuti aiwa inhau yemismanagement nokuti varinoona kune dzimwe nyika mabhizinesi avo ari kufamba. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section yedu, subscribe, like, and turn on the bell icon.